Kana upamai vangu kana kuchengeta mwana wangu aishande izvozvo inoshanda zvinhu zvavo izvo saka vanotokudza kuti usatomboshandisa mari kuti iwe wakaona kuti ndikada kushandisa mari haina zvainoita. Ndakaona pandakamboda kushandisa mari ndakarwa neshama inorwadza kanzi sutu kukutuma kuti uite zvinhu izvi iwe wakuita zvemusoro wako nguva yako kuti tikuchengetedze iwewe tikuchengete nemwana wako ichakwana asi iwe tanga waita izvi zvatikukutuma. Ya pane nyaya saka uri kundudza kuti zvese zvandiri kuona kudhindwa kwese ndo vanenge vakutuma. Ndo vanenge vakutuma chero kana panenge pane zvinenge zvakaipa zvinenge zvida kuitika munyika vanondiudza solution vanondipa tsananguro vanopa solution nomukatarisa date iri apa papa. Zita rangu ndoitwa Alice Dzapasi ndine 34. Makadai kuteerera eGibbs Legacy pano patinokunzirai nhau dzakasiyana-siyana dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe nemastreets esocial media. Kana uri munyowani pachannel ino kusubscribe utena notification bell kuti kuti patinouploada video sapotswa nezvatinenge tauploada wokomenda wolike nekushare zvotibatsira kuti YouTube show video redu. Update ndayo ndakakubatirai muzuva ranhasi ndeye mudzimai ane 34 years dzekuberekwa uyo anoti anonzwa manzwi akana kurota achitumwa nevanhu vasingazive kunyika dzakasiyana-siyana achienda kunoita zvavanenge vamutuma asi zvinotyisa. Muri weZimbabwe ndisingapedzi nguva sarai muchinzwa video iri muzondiudzawo zvanofunga mukomenti. Upamai vangu kana kuchengeta mwana wangu aishande izvozvo inoshanda zvinhu zvavo izvo saka vanotokudza kuti usatomboshandisa mari kuti iwe wakaona kuti ndikada kushandisa mari haina zvainoita. Ndakaona pandakamboda kushandisa mari ndakarwa neshama inorwadza kanzi sutu kukutuma kuti uite zvinhu izvi iwe wakuita zvemusoro wako nguva yako kuti tikuchengetedze iwewe tikuchengete nemwana wako ichakwana asi iwe tanga waita izvi zvatikukutuma. Ya pane nyaya saka uri kundudza kuti zvese zvandiri kuona kudhindwa kwese ndo vanenge vakutuma. Ndo vanenge vakutuma chero kana panenge pane zvinenge zvakaipa zvinenge zvida kuitika munyika vanondiudza solution vanondipa tsananguro vanopa solution nomukatarisa date iri apa papa. Zita rangu ndoitwa Alice Dzapasi ndine 34. Alright Alice tira kuti mbokurukura nenyaya yedambudziko rako rawakanditsanangurira asi pari zvinotaura kuti tibokurukura muri Zimbabwe inzwe dambudziko uyezve nerubatsiro rwauri kutsvaga kubva kumuri Zimbabwe. Tinotenda ndine dambudziko raane makore kubva 2014 ndichirota nekunzwa mazwi evanhu vandisingazivi vachindituma kuenda nzvimbo dzinotyisa vachindituma kunosangana nevanhu vakuru vanenge vachindituma kuti ndinotsanangura zvavanenge vachindituma saka zvavari kuramba vachindituma izvi vamwe vanozvinzwisisa vamwe vachazvinzwisise uyezve vanhu ava vanoratidza kuti vatori vanhu vakafa nekuti zvimwe zvavanotaura zvachona zvinotyisa. Ndovabvunza kuti mumbori vanani vanotiita zvinhu zvatikukutuma chete ndikaregedza kuita zvinhu zvandivanenge vandituma ndiri kuita dambudziko rekuita mamota nekuita zvisasa izvozvo ndine zisasa riri pagumbo apa nokuti handisi kukwanisa kana kudini ndikaramba zvavanenge vandituma vanotondipa problem yavanotondipa inenge iri punishment yavanenge vandipa. So kana handitumwe muno muchete vanogona kundituma kana kunze kuMozambique kuZambia South Africa vachindituma nemameseji vanenge vachindituma kuenda ndinotaura zvinhu mameseji avanhu apa zvinhu zvachona zvinotyisa zvavanenge vachindituma. Saka rubatsiro rwandakudawo kumhuri weZimbabwe ndokuti kana pana vanokwanisawo kuti vabvise vanhu ava vasaramba vachinditeera ndiraramawo upenyu hwakanaka hunoraramawo vamwe zvingori nomawo. Ndinoda pekugara kumba kwedu kutanaka ndokwatakugara izvozvo vari pane pamba pa6870 pamba patakatanga kupagara musi wa18 April 1998 kubva ipapo ndo pandikaramba tichigara tiri papo vanotanga kurota zvinotyisa izvozvo zve2014 vachiridzwa ngoma vanoimba vachiimba nziyo dzejiti nedzimbo dzechimurenga vanhu ava handinzwisise zvavatori kuti ndiene ndinogara kutanaka kuna mai vangu baba vangu vakafa ndine 14 years kuti ndiene ndinogara kutanaka koko hakusi kugarika nokuti vari kuti pamba ipapo pa6870 ndo paunofanira kugara uyezve ndo patinokwanisa kukuchengetedza. Ndovabvunza kuti mugoti munondichengetedza panapa chirudzii pamba panapa hapasi pamba pedu zvikanzi isusu zvatiri kutotaura ndizvozvo katiko muridzi wemba anozvitora sei nokuti anogara zvitumbisa hanzi muridzi wemba anofanira kuzotsvagirwa pake pekugara asi iwewo kuti panapa ndo paunofanira kugara. Ndinochema ndakambozama kumwa mushonga wemakonzo kudi kuti ndife vanotaura zvoni hauna zvaunomboita zvese zvaunongochifunga isusu tichitozviziva chatiri kuda da kuti zvoni uite zvinhu zvatiri kukutuma ndokuti zvamuri kundituma kwacho handikwanisi kuenda kunotaura ikoko zvakurwadza zvinozvo ndakurwariswa ndane mamota ndane chi handisisina kana gumbeze rekufuga handisisina kana plate kana spoon zvese zvandaiva ndinazvo ndakatora ndikatengesa ndichitira kuti ndifambe rwendo rwavo rwavanenge vandituma ndikaramba ndorwara. Alright, andofunga watsanangura nyaya kuti changu tidzokere mukati chimbocha tichinzwisisa kuitira vanenge vachida kunzwa kuti tingakubatsira sei. Uchitanga kutaura kuti dambudziko iri rakatanga 2014. Ipapo wangu ne makore mangani? 2014 andine 23 years.
Right. 22 handika da kuti unyatsonditsanangurira ipapo kuti richitanga chii chakatanga wakatanga nekurota here kana kuti wakaita sei zuva racho zvichinyatsotanga nauchirangarira zvinhu izvi zvakatanga musi wa18 April 2014 nandichiri kugara nemurume wangu kuchitungwisa kuunity L ndakati ndichitsvaira mumba vandatora mapureti angu vandabuda vandandonomaisa kusingi ndichidzoka ndakasvika kune izwi rechikadzi raiseka mumba vandatanga kutarisa mukicheni vatarisa mubedroom kati hapana munhu vandabuda panze nekupanika saka ndakafunga unoita manzwiri vandabuda sorry ndichangoti kati da kuti unyatsotaura wakambijana kuitira kuti nyatsotaura mbijana kuti mafambira zvakaita alright ndotangidza tangidza kuipa zvakatanga 18 April 2014 ndakatsvaira mumba ndabudisa mapureti kuti ndiendese kusingi teme ndakadzoka mumba ndakasvika mune izwi rechikadzi raitaura raiseka vandafunga kuti pamwe ndaita manzwira ndichibva ndabuda mumba muya ndabuda mumba bva ndaenda kune muridzi wemba vanoti mama mambondidedza here kana kumboseka zvikanzi ina ndina kumboseka vandadzokera mumba zvikanzi Alice zite izwi rakandidedza katatu zvikanzi Alice vandatangotarisa madziro odeso vandaona hapana munhu wandiri kuona vandati ndiwani zvikanzi ndini izwi tatakamirira kuti makore ako asvike akwane ekuti ufambe tichikudza nzendo dzatoda kuti tizokutuma dzauri kufanira kufamba uyezve tatakamirira mwana wako kuti asvitse 6 years vandatoseka vandati manje zvamuda kundituma izvo zvandizive ko ndikatumwa ndikabvunzwa nevanhu zvoni vanotibvunza kuti watumwa nani ndinoti ndatumwa nani vanzi noti watumwa neni ndini izwi ndikati zvazvibude zvikanzi nguva kana ichinge yakwana yekuti ndikutuma ini handisiri ni ndega kune varume vachauya vachange vakukutumawo futi nemameseji auri kuramba yani ataizvo zvazvipe zvakaitika musi wa18 April 19 April izwi rakadzoka zvakare musi wa20 April na 10 o'clock richibva radzoka futi saka pane murume aigara panext door pedu ainzi Benjamin anga ari cameraman vandati bamunini ina ndifarire zvekutora mapicture kana chi asi zviri kuitika mukati melife yangu nandisi kuzvinzwisisa vanzi chiiko nhame guru ndati ndikukumbira munditore picture ndingonochinja ndakatonochinja sinogesa vandachinja ndapfeka zvana ndakapfeka vanditora picture anga ri 10:26 makuseni vanditora picture zvikanzi ndakuenda ndikati aiwa pakanaka ndatora picture ro manheru zvikanzi musi wa20 manheru 20 April manheru zvikanzi nguva yedu yaita se yasvika izwi rechibva raenda muna May ndimuna April muna May ndibva ndatanga kungobuda ndichingofamba ndichitenderera ndichienda kana kuti panzvimbo dzamaso ndoenda ndonombira ndoshori chandiri kumirira panapa chii musi wa 15 July 2014 handichanzwisisana nemurume uyo handichatomuteerere ndatomononge mwana mudiki hatichatonzwa nani vanangobuda ndakabereka mwana wangu ndese hembe dzangu handbag ze3 days nehembe dzemwana wangu ze3 days ndandobereka takananga pa6870 paya kwaifudzi kana mumbangu wangu achirugariko ndabereka mwana wangu ndaenda murume akubvunza muri kudzoka nguvai zvekuma 8 manheru munogona kuuya muchititora anzi alright 8 dzakwana tisataure kuti nhambe ipamba tingotaura kuti pamba pandakanzi ndiende pamba pandakanzi ndiende 8 dzakwana kufona chandei kumba ndichakwanisa ndikuuya after 3 days ndiye after 3 days kusvika parinasi alright ndomatangira akaita zvakatangira saka zvakakutuma kuenda pamba paipai zvakandituma kudzokera kumba kunana mama vangu kudzokera mama wangu achiri kugara pamba ipapo alright iwewo zvakuendesa ikoko pawakatanga kufamba ari makuseni kana kuti ari masikati chingofamba pazvakuti ndakatanga kungofamba kutanga kufamba uko ndaitanga kufamba makuseni ndodotsa zuva ndichingofamba ndishoti ini chandimboifambira chi makumbo otorwadza mama wangu otondione shavire kufamba chauri kufambira chi kuti andingonzwa da kufamba zvandauzooti zveni itori dhomatangirazvo wamusi wa8 August 2015 vandatumwa pana psychology mazivisa vakanga variko ndatumwa nemazwi nevanhu vaivai futi vandanosvitsa meseji yangu havana kuitambira vanangoti arege ndizvidzokerere kumba saka mama wangu pawakanzwa mameseji andaitaura nezvinhu zvandiri kutaura zvikanzi aiwa uri kufanira kudii kutimbokuendesa kana kukliniki timbononona kuti wakafunga kuti wakupenga zvikanzi alright pakanaka saka rege tisiyane nazvo vandatanga kuramba ndichifamba vandopandakazoti inini zvandichazvikwanisa ndichibva ndamwa mushonga wemakonzo kuti ndizviuraye mushonga wemakonzo ingopedza kuumwa vandanzwa futi vanhu vaivai vachitaura zvikanzi unofunga kuti wakangwara mai vako varipo panze apa rege titsvage chinhu chinoita kuti vazive kuti watomwa mushonga iwe mama wangu bva ngoti ndiri kutsvaga muchero nanchisha kuti uri kubva tondonanda kutopupa furi bva ndipa mukaka zvapera zvikadaro 2017 vanhu vaiva vachibva vauya futi zvikanzi toda kuti tikutume
kuBotswana unofanira kunoita zvakadai nekudai so panzvimbo dzakati nedzakati une message yarufanira unosvitsa 2017 yachibva ndaenda kuBotswana ndanoita zvanoita handina kukwanisa noti zvaindiremera zvinotyisa zvanenge vachinituma. Ndozvandoda kunyatsombonzwa izvozvo kuti vanonyatsokutuma zvinotyisa kuti unoita sei vanava uye vanofamba nepo paunongochienda unotokwira bhazi here kana kuti unoenda nedzimwe nzira unofamba sei kusvika wasvitsa mameseji? Ndinotokwira bhazi ndotoenda iwona ichinzwa mavhoisi avo kana kuri zvandenda rota usiku wachona ndo zvandinofanira kutoita sei kutoita zvandenda rota izvozvo. Mari yekufambisa yekuita sei vanogana vandichagira munhu anokwanisa kundibatsira kana kuti ndaisitora hembe dzangu saka ipasipoti kudhindwa kwese kwavai kutuma kuti uende zvese izvo zvine chitungo but pandinonosvika munyika imomo ndoita semunhu ari kuenda kunotengesa savenda kutoti pandinenge ichida kuti ndizofanira kuenda mari yetransport kuti zvindiite zvaneichida kuita ndo mari iya painenge ichibva izvo zvaneichitengesa. Saka vanotokupa munhu anongokupa mari zvinotongotongodza kuda kungokupa mari kungonzwa mege udotondipa mari kana ndanzwa kuda kupa mari ndo mari yanozokuudza iwe uchishandisa kukwira bhazi. Mari iyo haisi yangu yekudya kana kupa mai vangu kana kuchengeta mwana wangu haishandi izvozvo inoshanda zvinhu zvavo izvo. Saka vanotokuudza kuti usatomboshandisa mari kana kuti iwe wakaona kuti ndakada kushandisa mari haina zvainoita. Ndakaona pandakamboda kushandisa mari ndakarwa neshama inorwadza saka ndisisu tikukutuma kuti uite zvinhu izvi iwe wakuita zvemusoro wako nguva yako yekuti tikuchengetedze iwewe tikuchengete nemwana wako ichakwana asi iwe tanga waita izvi zvatiri kukutuma. Pane nyaya saka uri kundiudza kuti zvese zvandiri kuona kudhindwa kwese ndo vanenge vakutuma? Ndo vanenge vanotuma chero kana panenge pane zvinenge zvakaipa zvine chida kuitika munyika vanondiudza solution vanondipa tsananguro vanipa solution mukatarisa date iri apa papa muZimbabwe munoziva zvakaitika musi wa 23 August 2023 muchitarisa apa nchibva kuMozambique chimoyo vanenge vachiziva kuti pakadai so panofanira kunzi paine kudai 26 August 2023 apa handaziya nezvikuitika. Saka vanotozoti munyika kana mada kushata unondituma kuti enda unoita zvakati vanhu vavo inandivaziva enda pakati woenda kana pari pachechi unofanira kuenda ndikatosvika pachechi ndotodza kuti ndine zvandinonzwa munzeve dzangu ndinorota nekudai vanhu vaivayo handizotiva neconnection navo here vanhu vangu vanobva kutonzwa saka zvanzi tiite sei ndiva ndavaudza zvanzi tinamate kana kuri kunamata kana kuri kumasvikiro ndinongosvidzwa nemeseji yavo iyoyo ndosvika vanhu votoita zvatiri kutoita ndobva ndoenda. Alright. Saka vanonyanya kukutuma chete message vanongoda kuti usvitse mameseji chete. Mameseji ngasvitswe nezvine chifanira kuitwa zviitwe. Saka inini kwava kundituma muno muZimbabwe kuti enda nemameseji kuofisi yakati kana kuna ningi zvinhu zvakadai so zviitwe. Saka vanhu vandiri kuendera vachona havasi kuzviteerera vanongonyora pasi obva vamira zvakadaro. Saka inini kusaidi kwangu nevanhu ava ndozvakuti wange inini ndiri kuita mukonyo ndisiri kuteerera zvavari kuita zvavari kuda. Saka vanhu varikuti hausi kuteerera ivo vanhu vacho unovadi kuvaudza hativati vanoona here havasi kuona here kuti waizi mhosva yako kuti hati vari kuenda kwanenge vakutuma zvinoziva kuti ndogore rako rekupedzisira ratakakutuma rinori. Saka iwewe vanhu vari kufanira kuziva kuti isusu tisi takakutuma koitwa action inoitwa uchishandisa zvinhu zvatinenge uchivaudza mashoko atinenge tichikutuma iwewe. Saka kubuda kwauchaenda kunotaura nyaya nyika mhuri yeZimbabwe ichinzwa nevamwe wavo vari kunze kwenyika vari mhiri kwemakongo vachazoziva zvekuita vachinge vaita sevanzwa nyaya nekuti kusaidi kwako tada kuti uchizorora even kana chero mamota handicharwari nawo handichaite sei ndakaenda ndikanokumbirwa kwamutare Saturday mazida ngoti kwakaenda kwandakaenda ikoko ndokwandakaenda bva vaenda bva vanotaura navo pasina mushonga pasina chii zvanzi makomereds tikukumbira kwavakarara ikoko magamba tikukumbira kuti muchengetedze mwana muchiregedza kuramba muchimurova neshamo zvese zvamakamutuma ari kuita hakuna kwasina kuenda imimi ndimega mauchifanira kuchipinda kune vanhu vaiudza mameseji enyu asingasvike ndochikumbiro chedu chatita kutokumbirawo. Pane pawachara kuti kune kumba kwandakanzi Musuya nemudzimai wekutanga kunzwa ndiende kumba ikoko. Kumba uku iwewe wakatanga kugara rini? Kumba uku kwandiri kunzi ndofanira kugara nemakomrades ndakatanga kupagara 18 April 1998 ndine 6 years. Alright. Makandoti vabereki vako vese vari vapenyu. Mama wangu aiti akatenga mastenzi nababa wangu mastenzi yavo anga asingavakike chero vakadiva izongori kana vatengesa izvo vanhu vaive ndo vaita kuti zvinhu zvisaitike kubva kare. Iwe wakambobvunza here amai kuti wati kure naye mama sei takangonoti titoramba chingogariswa pamba apa ende vanhu havachiramba vachingouya munzeve dzangu kuti pamwe mama vane zvavanozivawo? Mama vangu vachoti pamwe meno kuti kubroka kwandaita here kuti inini ndikada kuita chinhu chine musoro mulife mangu zvinhu hazvisi kufamba ndimai vangu because vangu vatori cross board vane mari dzavo but zvinhu zvavaiti vakada kutanga kufunga zvekuvaka kana kutanga kuda kuita progress mulife zvaibva zvachinja kuti tirambe tiri pamba ipapo. Saka pamba pamakagara muridzi pamba panga aripo? Anga asipo. Panga panani?
papa ndakasvika pane maloji akawanda but nguva diki vese vanga vasisipo isu tichisvika. Alright, saka pane pawambotaura pane zvipanoitika pamba pachitenga pane zvisinganzwisisike pamba papa chii chinoitika pamba? Panofambwa pamusoro pemba vachiimba nziyo dzechimurenga nedziyo dzepasi chigare utonzwa ngoma dzichirira but ndinenge chizvinzo. Wakambofambirewo unyatsonzwisa kuti chii chikuitika? Kwandinotofambo vamwe vacho havatoziye noti kana ari kana muprofita ndinenge ndichitomuudza chondibvunza saka zvanzi pakadeso pachazoita sei unototi unge unoprofita futi kutaura kwangozi ndinenge ndichiziva kuti musi wakati panzi pachazodaiswa saka zvinhu izvo zvousaitika unofanira kudai nekudai saka vandinotoendera vanenge vachitovhunza inini. Alright, saka unokwanisa kubatsira kwezi wasvika ikoko unenge uchitotaura anenge achitoda kutobatsirwa nini. Vanhu vangu ava ndikuudza kuti ini handichada zvese zvambakandituma kuti ndiite zvese ndakaita ndina chandakamboramba kuita hapana chandakamboregedza kuteerera mukati ita. Saka nemurume makatozosiyana? Zvakatongopera 2014 ndozombodzokera ikoko ndikawana munhu anenge achida kana kundiroora hazvibude because ndini ndiri pakati ini ndorarama tofunga nyika tuwe dzevanhu ava vasinganzwisisike neinoyi saka ina ndikwanise kukuteerera imi ndechikwanisa kuteerera vanhu avandisingaziye ndo vane simba paupenyu hwangu iwe chirongwa ndibvunza kuti alisi mangwana anoswera mangwana next month uri kurongechi handichandokwanisa kudaira inoti handiziye pfungwa dzikushanda dzidzangu. Alright, saka apa unotozvinzwa here kuti apa pandisisiri ndakunda pfungwa idza dzisiri dzangu idzi ndo dzangu idzi? Ndinotozvinzwa ende dzangu dzachona hadzichatoshandei because hadzina pawa. Saka izvozvo dziri kutaura nedzavo eka nedzako ndedzavo idzi because hapana changu apa ini ndizvo zvinotoshuro zvane dai ndaroorwawo ndakwanisa kubhadharira mwana wangu school fees ndaitawo zvinhu zvakanaka ndangoraramawo mulife yakanaka sezvinoitawo vamwe kwete kuti ndidye ndichiguta chikafu chakanaka ndipfeka zvakanaka handingoda peace chete chikumbiro masvikiro mhondora mheno vanokwanisawo kubatsira vochiudzawo vakomana vachibvawo ndisara ndiri inini. Vanhu vanondinorota ndosarawo ndichizvifungirawo pfungwa dzangu kuti ndoda kudai nekudai vanokuudzira. Saka izvo vachiri kukutuma here kuenda kunze kwenyika nekuita sei? Vari kutondituma mukapedza izvi zviri kufanira kuzoenda kumozambique handitumwa muzimbabwe chete unotumwa kwese kumozambique kuchimoyo kunonzi kunamonda kwandakaenda apa ndiri kufanira kuenda ikokoko nyika ikokoko inenge ichida kunamatirwa kune zvinenge zvichida kuitika kumhuri ikoko.